next way. Kobana picture Jeremy slow for the bed. Is that so? Okay. Eh, but Mungo by Rakai, we say more. Do I got Dimeji? Ah, when I look Africa, show Mactona Randan name. Somodo na UK, kudo siwa o UK. Pose panda famba nemi mafamba o. Hai, munera kishu. Kwa city yangu mai. So far kwa ndo number 1 iri kugona shuti. Nani chidula kudo kunze icho. Etihad Stadium. Awana yona tapinda. Tani yona mapina. Kwa SIS MELLY makambona. Mazana ndisikumanya kuti kuona wana ndiri pa holiday ona. Saka ma apa ndisuita zvokundinyanya kupfura but ndichavhura ndamba iona. Apana security. Ndiri pa holiday saka mungu anona kuti zvozvinguva ikwenyu kuno kunona tinguva. Saka ndiye ndichingombeya. Nguva dzema uyu handina pane ndabva pa live nchionesa vanhu nzvimbo. Saka pakaipa. Ndichatarisa. This kind of gracious to say. Quite Man U tisu. Man City je iyo toenda. Ndo Man City. Pana to ni vanongo kuita unge matimu ekusocial media shuwa zviri kuti. Kuti mumwe ne timu yake. Handi ku social media nezvamunoita kuti timu chakati ndo zviri kuno ona yota svika wapa. Kuno toone timu yekuno. Ndida kusupporta ye blue. Manchester City supporter in sure ndingakuda angu ndifara kala blue kuna ngosupporter asi ground raya takazokunda kuna karume ni haya ruko ish ukatabva zvo kana kuti ndaona nemai ground iri guys repana apa kundo kwatave uku gore rino mva munoonerera bva munoonesa bva munoona gore rino motonditenda guys hai maingowa maingowa zvo masvika panzvimbo masvika panzvimbo live 1199 kwai muri papi paground tiri pastadium pastadium chaipo kamepo wadoti uya tichitangasa chibva nekupiwoka kuva tifarira geti saa topina nepi panapa muri kuzvionera mudzigwi muronera chako paground kutomeka kuti everyday makagara muine data kuti tinotoenda kunyuwani munozvionera tinotoenda panyuwani muchinoona kwai remani yu ndizvo ndiraoneri vari kuseka kuti hazvisiri zvanzi iri ndizvo amen regaitoni sirakakurira rakakuri totendera kuseriko right handei Muzuri bantura se picture baba. Stories. Haraka penga. Toka picture tiri panapa. Guys, ndokuti evidence zvekuti ndandiriko. Ndokuti evidence ka. Ndokuti evidence guys. Ndokuti evidence ndandiriti. I was there. Uchatona mumwe nachitondedzera so zvito yangu yandaita. Man U fan Father Diaries ndo fan Man U fan ndinotsvaga team yekuti ndichijoina ndatona kuti zvebhora zvinenge zvinonakidza izvi ndikuona soti zvinenge zvinonakidza saka ndoda kutsvaga team yangu yekuti ndichijoina saka ndiri kumbofamba ndichiona ndeipi yandingafarira hasa ndane team ndiri kumbotsvaga team yekuti ndiona ndingafarira kupi V11 fanasha ndoda kutora picture V11 guys ndandiriti
Manchester City. Hey, kwanzi zvaiko zvino ndo iri kurirai Etihad Stadium. Kwai ndo zviri kurira. Kwai rusha kani. Muzukuru alazi ndoko kubloka ende anditombokumisi. We won't even miss you. Kana tomboona kuti uripo haupo atitokuziva tine newe. Tinotokubloka ende zvikatongovharana titotombozivi. Noisorega kuita nemake. Torambidzwa nani? Atikwanzi museda noise ndiani? Taudzwa nani museda noise? Nokuti panapa it's a free world, it's a free country. People they do what they want. Saka who are you to come and tell us what noise? Iwe ichinda kuri quiet kubve kuri noise. Itaitone tore mapictures tone. Ai sitiri kurira mazwana. Front. Okuno kubeki. Alright, sikumanya kwa tikumanya. Gate point. Kwa hapa paka my welcome to Manchester City shop. Oh. That is evidence V11. Oh. Evidence. Guys, evidence V11. Guys, when you guys develop issue, what is your developed zvemachokwadi? Purukona, vanarupina neukoko. Vanarupina nekuseri kwatiri kubheki nanda soona manje. Ndasoona rikaitinde kumanyama ikoko. Manyama shop yavharwa guys. Paonde pana chatenga orangu Jesse. City inenge yakavhura yavhara. Uyo unenge unoteererawo bhora uyu. Uyu. Ndimanye ndimuteverawo. Ndimirire. Guys. Munhu wamanya. Anati andimirire ose. Timanye tose. Okay. Hanzi nekazi. Sorry Lazi. Sorry muzukuru walazi. Ndanganda tukudituka kuti ndikuita noise. Uri kura kuti chiti ine noise. Alright. Hayo sorry. Uramba kundimirira. Uramba chingomanya. Guys. Nah, this is the biggest. Rakurai. Right. Rugatswa. Andy. Rukuti renovation. Rakakura guys. It's big. Okay. Rakakura. Stadium toss. Okay. Utone kuraiti. Kuraiti. Hanzi kuri kuvakwa 10,000 kudi amen. 10,000 chi? Okay. Tapina nekubheki amuri right. Ndo front uko. Imi pakura guys. Ayo watinyeperani. This is big. As not a picture. Fans, welcome to blue manyama manje. Blue manyama. Blue ndo wakazozara vanhu uko. Uko ndo kuzere vanhu uko. Apa sapa, welcome to welcome to Manchester City. Ayo ndipo. Mimi mboita zvipikicha panapa. Una yuko. My ground is
Okay. I can send to Australia, right? But they already started constructing the stadium. So I got to host my Commonwealth Games at 2000. Asi amusibabira motel. Stay away kwira kwenda ma level. Ye motor. Ayo yabana. Bana no famba. Nisoka baba. Hapana masima uyu. Ma spiral. Kwa bana famba nchoko stindere mo machina msono. Akamata. Saka those are the win my gold medal for 2002 Manchester Commonwealth Games. Oh, okay. And those are katanga ushandiswa for the 2002 Commonwealth Games, and then after then they competed in but it was already quite old. But they're going to say one. They're going to say. Yes. I have pictures that put hey, one. Ima isi team yenyu, ati team yenyu mafakuno tore. Team yenyu mafakuno tora. Aiwa. Team yenyu mafakuno tora. Isi tisi makumira because this is not team. Apa ndipo ndoto believisa hapa maboma hapa. Tinoona believisa takamira hapa ish. Ndoto believisa ndiri pana hapa. Apo guys onai. Muri kuona ka live and direct pa Manchester City. Live and direct. Kwete zvokutora screenshot. Live. Imimi tora screenshot. Ini ndiri live and okay. Motora. Yeah. Maburita lezwani zvakazara hapo zveblues. Apa aiwa yaimbotora ndiri apa. Munozoburisa pasi apa pesa apa pakanzi Manchester City apa. Ndiyonga sina zvinaita inofamba kunosvika panikiwa manje vaisa so matoilet kai. Ange matoilet kai. Up. Oyo! Oyo! Kwaita kugara apa. Papi. Igare papi. Up. Pablu. Memorial Garden. My supporter wanenge wafa vaida Man City vai. Kana apiswa. Vanouya madota acho. Saka makakanda emu madota. Mune vanhu vakafa emu. Muri kuona guys terai munzwe. Muri kuona dzokorodzai vanyatsonzwa. Hamusi kubuda. Masupporter vanenge wafa madayad supporter vanenge vaini. Masupporters anenge afa madayad supporters anenge akanyora muhuma kuti kana ndafa ndauti muzospread maashes angu Man City. Okay, vanhu vakanyora kuti kana ndafa muzospread madota angu Man City. Saka ndiwo madota taka. Madota muri kuona mukafamba. Vanhu ava guys mutuna vanhu vakafa. Zvituna izvi. Zvituna izvi ani muri kuona zvituna izvi. Zvituna izvi. Why if you wish to leave items the ashes in the garden please conduct the kauchida kusiya madota katonhuwa kapa urikwanzwa madota evana apa pane maruva pesa pa guys madota evana vakafa vanga vari masupporters church igarden remadota iri igarden remadota guys igarden remadota iri saka tiri pa graveyard guys this is my grave patonhuwa akadzana vatosiya kadhi rake although dead. Our life journey is a bit us to be apart. I'm with you, you are with me, always in our hearts, love, new, clear and mine.
Vika baba ipapa. Mama ayarukwa. That's the Memorial Garden. Okay. Yes, Mona tukuva yakatosigwa akatosigwa ngikiri scarf yake ndofunga ndoni yaishandisa zvima trophy zvaitenga zvakatonamigirira papa nescarf yake yakatofa uyu yakatoisa ndiye uyu kwa yakafa uyu yakafa akapfeka jezi renhingikiri uyu anenge achangofa uyu zviri fresh maruva ari fresh aya uyu achangofa uyu tosemuone ushu ndiye akafa mudharaunda ndiye akatofa uyu munhu mutema dedi murungu maashes esaya maashes evana waisireiwo mastars guys isireiwo vanhu ava mastars guys malove nemalegs isireiwo vanhu ava malove guys vakafira timu saka kana mafira zimbabwe mafira nyika paya tichanokuisaiwo pambudzi togadzira chigarden concert Ariana Grande Manchester. Okay. And there was a bombing. Yeah, all right. Oh, the city remembers one wakafa. All right. Uyanonzi Robert wakasofa wakasvagwa 1972 wakafa 2015. Izvo zvivarungu izvo varungu vacho vakatofa kwavanogoisa vanhu 2 hapasi vakafa vose iportrait nevanhu 2 kai tiritora henyu picture tiri apa budi apa pashure apa pakafira vanhu do not place any ashes or items pakatonzi please do not place any ashes or memorial items in this place but apa pana nogona ngotoga picture kuri apa hakundisapira kuti guys zvokupfuka nezvevanhu vatema izvi zvokupfuka nezvevanhu vatema mapicture vantori papo zvokupfuka nezvevanhu vatema izvi guys chaiko vanhu vazere apa vakafa vose ari apa madota ava ari apa paridonhuwa nemapicture vantori pazere apa tipotorai apa munyatsokuverenga ndezvenyu vanhu vatema munokoshesa zvisina nebasa rese honai varungu honai apa Manchester City Football Club Memorial Garden. I think of heaven as a garden where I shall find again those dear ones who have made my world. To arrange what animona hansi akutoziva isi masapota zeman city asingazivi ani maona knowledge is power makutoziva makutoziva ani mazviona makutoziva ava kutotora mamzake kutotora mapictures enikiri evanhu vakafa okay akafa wakatowigwa akashoka 1927 akafa 2010 uyo wakatopera kudliwa nemudhuri ucho shish thank you for the stars heish hanti muri kuona guys tisi vanhu vatema tisinongotivhundusira raka chipoko uchamukigwa izvi ayo varungu vakafa vari apa kana dhoto tongosvika timwe darikaonepesa wakabva kuafrica kana pressure hazvina kana pressure handi mazviona tisi techingovhundusirana chete hazvina kana basa izvi ndisa ndisingatyi zvitu naiwo ndo shopu yavharwa kai shopu yavharwa guys iyo ndaichatotenga jezi rangu ndachinotenga jezi rangu ndanotenga ure blue ndizvo blue ndozvo kubva nhasi ndava weman city aiwa ndiri man city ndiri weman city winning team guys kubva nhasi call me the man city lady yes man city lady yes no man city tisine nyanga ko vari mukati umu vakapinda nepai mune vanhu kamukati umu vanavo okay
kwai kuno kafuna kumakuva vhudzi rinomira ine maiwo ndo zvinenge zviri mubrain mako hakuna vhudzi rinomira brain dzako ndo dzinokuudza kuti vhudzi rinomira because pamakuva ukangozvidza kuti ndikupfuura parodhi unongopfuura indopfuura nemakuva pane chinomboitika zvoti kwai mbudzi rozomira kudii ndongozviwa nemini inongozvidarikira nangozvi chandaka usho watanga ndimirirewo sha mirirewo mira timanye tose shamwari mira timanye tose mira usho mira mirirewo hey mira shas mira uyu munhu uyu zvakaoma ndombozama kumanya siya chimunhu uyu achahomira chamira icho hai chakudzoka hachomanya hey, I wanted to join you, yeah? I wanted to join you. Okay, all right. I'm coming. Guys. Hey. Kwanza kumta pano shikisa hapana chinomboshikisa pa. Hapana kana chinomboshikisa pa. Ndimanye naye tijo timanye tose zvinofa. Kwai ndijoine timanye zvino hi. Hai. Hanzi Arsenal ndo team. Convince me. Kuti ndijoine aso convince me why uri kuti Arsenal ndo team. Why uri kuti Arsenal ndo team. Kundi convince motivational speech ndione kuti ndo here ku Arsenal because serious ndikutsvaga team yekuti ndi support. I want to go and understand the ball right. Ndibva ndanyasa kuti follower. Kuna kuvira zvekumanya guys akumararu zvekumhanya unotopepuka dzatovetwa futi izvo wakutoshama ngai wawo kuti uti nguva iko dzatovetwa futi kwaangochena kudai kwakatongodai so kuti rega ndinozvivatira hapana chakutuma unovata hanzi Arsenal inda iri kukoreswa kudai papi vanotenda papi wo iro not ground rekutrainera iro ndora vanotrainera iro Arsenal no kwai ni vanhu ndipinde ku Arsenal hai wini chinhu BP yoga ndingatofane BP unofane kurwara ngaza kuti team ino iwa dzinowina dziripo okay all right hey ala musikade kubatwa sugar BP support isi Man City kwai mimi muri ku Red Devils wa aiwa iri nani hayo asina ko Liverpool hapana futi kwai uyai ku UK United hakuna inonzi UK United haiko ichi uyu ndiani usho Abero aive murungu here kati Nigeria okay atogoya nyu budi usho asi ndo zvaita ifarira kushava muromo akafai iye munhu kana ari mupenyu ega itogopikicha kana mupenyu kwanzi City ndo bhora sure andafunga kuenda City sure ndafunga zveCity ni Sergio Aguero munaverenga apa uyu wadzoka uyu go my friend go oyo hauri kumanya wena
Vincent Company. Young architect. Ubi? The 3. How manya or tender ground anyway. Hey what? Undi anu Yeah, Vincent Company. Vincent Company. I've Okay. managed a team. What? Abanga chiri play. Anigani zoro na zoro kabuda. Zoro wake wakatouya wakadai so ibiri paningira. Nai muti munhu anokushushira kuti kwaidzoka kumba achiti kwai udzoke kumba. Ma? Munhu anokushushira kuti kwaidzoka kumba kuAfrica yemoti ashuri. Moti haashuri. Chekuchiedza. Kupisha. Kuna umwe uyo. All right. And El Mago, the magician. Quite tokumbura muzoenda ku ground reArsenal. Mutaridze weso. All right, I know we are going to London soon. Don't worry, we'll show you. Tukushikako, don't worry, you see. I'm trying to kuzama ku accommodate imese mirai. Tiashikako. Toshikako. Tirikulendako. El Mago 21. El Mago, the magician. Akaenda kunyorwa ndofa igora bhora cheke. David Silver. Mwazi imi watambe bhora ndimuza vanhu venyu vari vayo support bhora. Ana sina famba ana. Thank you. Kwanzi Chelsea iri kupi? London. Okay. Saka tichaona Chelsea nechi. Chelsea neArsenal. Tottenham Spurs. Kana kune Chelsea kune Tottenham Spurs. Kune saka London akutoda kuti tichazoona. Because yeah. Zvakava vanhu vakawanda. Triple B hot salt beef burger. Saka pandisi ndo pane pachitengeswa chikafu apa muswebhora. Pane chimwe chikontena chimwe chitengeswa chikafu chimabega. Masalt, hot salt beef, what. Meno ipa chipasi ichi. Mani utabvako wani. Mani utabvako ngoripi? Tabvako mani uti vanhu vatikatopinda mushopu kuti vanhu vakatotenga majezi. Dzokera palive yataita before inoi. Mani utabvako ku Red Devils. Vanhu vakatenga majezi, vanhu vafarazve. Kwai Wolves. Kune chitimu inonzi Wolves.
Oh, Vampton. Kubeni kwedu. Ah, kuduzo kutoinda. Toinda. Sinosvika ku. West Ham. Aston Villa. Birmingham. Kumsina kuti musina kunitaridza. Okay. Tottenham, Arsenal, Chelsea, West Ham, Brentford. Okay. Man U ndio yatakatanga naye musi wekutanga. Handiti musi wekutanga takasvika. Takaenda kuLiverpool. Ko Man U ndepo. Takaenda ba. Yatava izvosvika. Takaenda kuMan U tikaenda kuMan City. Tikauya apa. Manchester City. Newcastle. Kune inonzi Newcastle team. Asa imo mliga. Coventry City. Haipo. Coventry aisi kusapota kwa iska yakastopera kare mutu. Kwa yakastopera mutu kudara. Coventry. Leicester City nde. Leicester. Kwa wena yukabina Ashley UK ku London. Manje so. Manje pa weekend baba. Pa weekend. Hai. Pa weekend Watford City inga matima chakawanzi nduko zando chakaipi. In Premier League we are 20. We are about quarter through now. Sasa ziliba top 5 ndio zipindi choose team ipapo. Top 5 masala chini chi. Pa top 5. Top 5 yes season ibino. Kana ndizo sizve bora tanga kudzidzira. Ndoda kudzidzira zvichato nana mukoma goto. Nchatopona njo nana mukoma goto kunuko. Handitozivi zvebhora ndoda kutsvaka kuti ndikona soti vanhu vakanda kutoziva zvebhora ndoda kunakirwa. Ina handitosarira kumashure. Ndo pachano hana kutodzidzira. Ndotombonoona maold Nogona kupfuura nemutown kana kuti hello Shami. Lingaphi exactly town? Mbora. Ilive. Mr. Changata, which place in town is easier? Haisi copyright kama mangoti. Ngiri live. Man City ndio waenda kwa ilipa namba 1 kufunga kuti ndenda ku Man City. Asi Man City, Arsenal, Newcastle, Man United. Man U andidi because nosapota wamba kwedu. Saka andidi. Saka Liverpool, Arsenal ni Man City pa 3 idzo dzidzi. Ndipo pakuita timu yangu. Man City, Arsenal, Liverpool. Pa 3 papa. Pa 3 teams zilipo pa buda yangu hapa. Man U it's out. Man City, Liverpool, mtatudi Arsenal. Ndo pane timu yangu hapa. Anzi mahlei guys. Murikuona chinhu chandadla masikati ichi. Chibepa chacho ichi. Chinhu chandadla pa lunch ichi. Ndandisingazoti madoritos anotwa cheese guys. Madoritos chacho yedu madoritos atotenga kumushaya. Ndasingazoti anogona guys. Anogona sanganiswa ka. Alwadi chinguru wakadaro ndiripo notengera dzingu chungonyepa zvako. Alwadi ka nenga uchita kugugula. Ndiri ku Man City, ku Manchester United. Manchester City. Ndokwandiri. Ichi chinhu ichi guys ndiri mbokuzanya yechunhu ichi. Chandatenga ichi. Pane imwe restaurant take away amen. Stop at Manchester Victoria Station. Okay. Ichi chinhu ichi. Madoritos ayekumusha yeorange aya akaita yellow ndeyechisika. Cheese chaiyo fresh cheese kusviko kunamigwa cheese. Ndangazika ini. Madoritos wayo over aiswa chili. Madoritos wayo kwa inonzi Italian food. Over aiswa chili. Yoiswa ma red pepper.
nezvichichichi. Why is that Subway? Is Subway re? Ichi. Ndiyo Subway. Ndiyo Subway yacho iwe. So shamsika kan mutatusanisa city aliswa cheese. Subway iwe. Ndiyo shai Subway. But anyway, tinasvashitona kasingaiti. Tachistona kachivavirira. Indoda zvavaka. Tachitovavirira chitonaka zvokuti do. Chichitonaka zvokuti do, chichitovavirira. Guys. Muri violence mamo itoita izvi Man U kumba kuite peace. Aiwa peace. Man U board. Zvingaita zvo Man City. Manchester City, yes. Bosco ndo iri kuwina. Plus I love blue. Pa uniform apa tinofambirana. I love blue. Nachos. No Martinez. Subway. Inonzi Subway. Subway. Italian. Manje timu randikufamba naro takutsvaga lunch kwayande kuMcDonald's ndikati come on guys. McDonald's yakwasti bayai vanhu South Africa yamunongola every day. Mopa mafuti ku Europe inda bodla zvisina bodlawo mhene ikoko. Kwai mudumbu ndikati nema akuna mudumbu unomboitika. Ndikati akuna mudumbu unomboitika video ikana. Thank you Alwads ne 500 stars. Thank you. Adira masters. Alwadi nangotaura zvangu. Guys, ndikati vanhu kutenga McDonald's ya kuAfrica kuyakati bayayo vanodliwa nevana. Aiwa ndikati kana ndotoda kuzvinyuwa ndikandipinde umu. Andapinde mukandoda icho. Ndakononenge dzakatochezozeswa chiziva doctors. Ndasingazi chinoitika kuti icho. Ndipe icho. Guys. Azimboya iku Dallas. kuAmerica kauko. Next year. Next year, USA, Canada, Australia. Next year. Ndaseka. What do you want to each? There's a woman that I want this. What can we put inside? You put it all. Right? What did you put all? I don't know. Experience. Kwaya ku Scotland apa Scotland padhuze anti Scotland pasera Scotland padhuze right Zorora ina kuita here kuno iri ku America Ginoma Zorora tinayo ku America ikoko takapinda kunyika dzese ndosaka tiri kutika next year tenge tiri ikoko. Thank you Alwadi, thank you ndamuti put ndainaita kuti ndisire chicha ndoziva ndati ganiko testa katisezo chiti chekutanga apa chachifamba wena chachinaka chachinaka zvinhu chacho chachifamba zvisingaiti ndatozosevhairira vanhu rume ndikati imalazi mabhega zveri zvinanga na order wona chinhu changu chandatenga chamuchikwai mudumbu chiri kunaka zvisingaiti chachitonaka zvisingaiti at least vanhu rume tambova wakamuti taona sikubhora uku vari kuona zvese maTV mumarodhumu ukatoda tomira ipapa utonyatsotoona mafirimu ekuno unotomira utoona ndinyatsovhura window chitima ichi chipadenga muri kuona dzimwe nyika mai chine mafast train ndo acho aiswazve wayo lini majalapeno imwayo ndo aisiwazve machilizi chiri chihoti indoda zviri hoti kai chiri chihoti. Thank you Alwadi wina salwadi ndadira masters anyway. Thank you Alwadi nhasi waita kundidirira chaiko masters ndatove 3000 stars so wandidirira masters naye Alwadi. Kana simchana maTrump ndikutsvaga mapurisa guys, ndikutsvaga mapurisa ndambokumbira kutoka picture nemapurisa ndingapinda kulanda ndikumbira kutoka picture nemapurisa hapana wera ane murume wake kana chikomba chake mupurisa guys, ndingofambira hangu kutoka picture nemurume wako
Hakuna wera boyfriend yechipurisa guys. Ndingouya hangu mbakondoda ngotugwa picture murume wako akapfeka uniform yake. Ndouya hangu. Thank you Alwadi, thank you my brother. I love you brother. Munozati pa weekend apa guys kune bhora richange richitambiwa ku Leicester. Ku Leicester kune bhora richange richitambwa neSaturday masikati kubva na 12 rema materials mai mabusa ma legends. My legends is social bhora guys. Vanhu vaya vakaritaya kudhara vaimbogona bhora vaya vakugara muno mu UK muno vanenge vachitamba bhora ku Leicester iko kuya kwako. The likes of vana vamwe ndivana vanenge variko vana Benjani. Vana Benjani Marwaru vanenge varipo, vana Maraino vanenge varipo, vana ndivana vari kunoku uyo ani Liberty Masunda andibzivini kwai Liberty Masunda angari kuchi uya memory chera watakakura achimziva uyu kumtapa ya komwe memory chera uwa kovamwe Maraino ndamutora anenge aripo umwe ndiye ndiye zvemakuzodhuri ndiye Maraino then vamwe ndivapi tikutora vanhu vaitamba bhora kudhara vaya vakazorizaina guys vakazokura vaya vanimozati kubhora unokura vakaritaya vaya vakaritaya vacho saka vanenge vari ku Leicester nemuSaturday vachitamba bhora ikoko vanoda kuuya mahara ndi mahara guys vanoda kungoya kuvaonawo kuti vachembera svika papi muye tivaone mazva muye tivafarire vanouya kumusha tichivafarirawo zvedanoya kumusha kumalegends eda kudhara kuti takakura tichiona achitamba bhora kawana Peter ndobva ku UK here Peter ndobva ku SA Peter ndobva ku SA Saturday vanenge vari ku Leicester ground yacho ronzi kudiko ground munozongotsvaka ground kana masvika guys handizvizitai kana masvika you just look for the mongoti ko ground riri kutambwa bhora nderipi yaona munoriona ground ririti Mzaya ziri sai machaina ari kwese kwese asi kuno vakatadza kunyatsopenetrata machaina havakatadza kunyatsopenetrata kunoku varungu vakaramba nenyika yavo vakapiwawo varimo zvoposheni zvokwedu ndo iri kutotonga irori rachena iri ndo rakadodominita mai mwana rakasvika rikabvanyangura rikatora zvakaomba tiri mutown chaimo Luton kokunondo ku Luton mukwa goto Manchester City Center. Okay London. Fort muchenda ne direction ipi apinda red robot direction Sisi Winnie, I can see you. How are you, sisters? How are you? Sisi Winnie, bankurongo avasimpurisa here dazotoka picture nemupurisa kutsvaga mupurisa wechirungu kuti ane picture bangu asimpurisa here vambopfeka uniform ndiwo togwa picture nawo aya machaina aya ari motai ayo akuno vakarambi ndachana vazere zvavo variko zvavo variko zviri zvekuti zvine limit ende kana variko unotowana machaina ashanda pahotera kuno kunda kwaona machaina ashanda pahotera pa reception ndikuona machaina ashanda pa chazibo here andoona take away nomwe driver Uber kwedu haungaoni muchaina achishanda munandosi kwedu haungaoni muchaina achidriver Uber anenge achitoona anenge achitoita kuona the company ndipo stable anenge achiona kana vapindawo munyika dzedu vanofanira kuve open kutishandira machaina omboya muIndia muchaina achitsvaira mumba mangu
Yeah, zviri square. Monday tata kuti waAfrica. Ano kana tatadza kunona muzaya. It's a problem at all. Not a problem. Marona. Asadza kuna nyoka zvilangu. Anza kuna adzipamini. Manchester. Anza kuna ndo zvakafarira. Meva kwapo isho. Tikaenda ku Ford ya 800 tikaenda Old Trafford. Yes. Hapana time ida kufurira kuiona. Ifuri mukadhimomu imi zvakaoma. Ndeipi renele? Iri pasi. Ibaba. So manje pressure red. Ish. Murodi kona. Ish. Murodi momo. Ndone twakanyanya. Iyo. Ito ya train iyo. Robo sana ita red. Ndisire Even apa. Ne vamba baba. Ish manye baba. Alright. Yvonne, sama barbecue. Hakuna sama barbecue. Tingori kuma inozichi kuma artist uku. Arikuyaya ndo pachenge tiripo watangopfekegwa kuma artist. But ameno team, ameno admin team yacho tibarikurongea, I don't know. Kana zviripo Yvonne uchaona ndinyatsosiwa wangu. Antsana yatsosiwa. Problem andisha nechitombosiwa ino arikutoronga ndone vachitongonudza kuti tukenda pakati ndendakatotsva zvangu foka. Aiwa nyika ino zvairi kuve stable shame. Totongonamata nongousha kuti dei kuZimbabwe zvangoitawo saizvozvi. Kuti vaIndia machaina noyachishanda mumarestaurant nematakaway kwete kungoya kutora zvose vaimwana zvose kungokumba kungoite maposi pose zvakaoma. Manchester underdog. Sakana apa green, there is no way I know friend. Iyo inenge yakainere. Okay. Nottingham, Sheffield. Okay, I think Nottingham Shashkako. I'll tell you kana tu Tashkako Nottingham. I'll tell you. Because tukumbodo toa zvedu tichiona njo imeona you guys. Ma old buildings akamira. Yes. Kuroti vana vai zvinhu zvavo zvakazvameno zviri strong guys. We will be waiting there. Ma old buildings akamira kuti insurance. Kwanza I look forward to this every day. SIS MELLY. Thanks for showing us. Traffic inenge sina kwa. London direct to the Dabara talk. It's a Friday. So I'm okay. Go. Half six. Dabara talk lo. Chinoneza na Friday. Ndeje kuti munoona ubana 10. Mosvika. But ubana 10 uzosvika na 7 p.m. 7 p.m. Because ukangoita accident 2-3 just motorway. That's it. So Thank you, Faith Moyo. Thank you, Faith Moyo. Thank you, Faith, for the stars. Vari ku UK mugere zvenyu guys. Mugere kuti gay. Kuti gay chai. Ma? Get it?
Crown Plaza hotel. Asinde bora kava na. Uri kumuda Crown Plaza. Vanhu makumba vode bora. Makumba acho ndiyana ndamba bora. When are you guys? My buildings. My buildings. Why? When are you? Chi, office. Chi. Chi, my office. Ui, kunge chisi kudai. Sokoma. Hey. Basi na engineer rodi. Kadi? Oh, okay. I know that station. Mugere. Asi izvo zvichawana kuti kune vanogara kumansita asingatozivi kwandasvika kunoku. Asingatozivi mabuilding iwayo. Asi anenge ane 10 years ari muno. Unokubva kubasa usvika mumbovata. Musaita off zvindira kutaun unoita shopping yako udzokera mumba. Unozorora. Hai zvoshoma mugona kusaziva chokwadi. Mugona kusaziva. When I taxi manyama memwana. Private taxi. Private taxi. Manyama. I put this when they building you, maybe I'm not building you. You gotta go building. Oh, you wanna wake up with me? Yo, me wanna say. Can't you for the money? They was good African. Je tô manhã na nyobi do Vodafone de Grupo África. De Grupo África. Eu tô manhã com o Vodafone hoje. Guys. Asunzacho. Asitima chiruya. Chiripi ngwa kuti mabudire mrodi. Hapana chitima hapa. Oh. Saka nditi. Ndingati location. Okay. Hewa nyika manyama guys. Nyika manyama. Apa nanongoita madira zvichangu famba freely. Hakuna ntombo mind out ndatombotamba kaini chitoro zvangu jive nditoki video. Kana no mind business. Thank you for understanding. Thank you very much. Guys. They mind their own. They mind their own business. Friendly. Hello. Okay. Quite that it built with granite from Zimbabwe. Kumberu. Famba train. Tower.
Sister. Okay. Oh, tenda manje. Icho. Icho. Zvitima zviri kuva murodzi. Guys, zvitima izvi. Murodzi. Mune picture require munga anzi case. Mapedza nemadhira. Right. Guys, ngani bodzima phone pa. Mina ndibodzi mafoni ndosodzoka ndi